Hello. Vasvika maiguru nemwana. Okay, totenda Mwari. Totenda Mwari vasvika zvakanaka. Nanchida kuti ndingokuyambira zvandandatumira message zviye. Ndatanga kumukocha tawo kudya macornflakes. Kuitira zvasvika ikoko makuseni musanyanya kutambudzika, asi breakfast mupe extra time. Mupe extra time. Mwana he takes his time with food. Musanyanya kumurasha pakubuda kuenda kuchikoro pai. Time chingomupa time yake. Chimwe haadi kurara murima. Makatsvaga kaka dim light. Zvakaika dim light kana kuti paanoenda unorara leave the light on, even repanze muneka passage kaya kenyuka. Because haadi kurara murima. Chimwe ndati pamunomutsura musamukhamitse. He's a gentle kid. Anoda soft voice tau. Ari kupi kuti tintaure naye. Aiwa musamupe phone angabatikane. And nanchitaura nadhedhi the last thing dai zvaaikoko momutsvagira extra lesson, piano lesson. Otherwise kuya ikoko zvingashayiwe basa.